How you go, good people of Zimbabwe? Welcome upon Upper Zimbabwe News. Apatokupaima news updates as news get come Zimbabwe. If you are new, please just subscribe and turn on the notification bell so that you can jump and as news get come Zimbabwe. Saga mure Zimbabwe nya iri pana panyere kupisa enyaya ya Mike Chimombe Mozimbofu na wikine uchivayo. Avo varikuda kusungwa just because of fraud ya wakaita ivo. Takaona nezero video ra itenderera ra top official we kuzaki noona nezwe corruption ayemu Zimbabwe vachara kuti tiri ku interview avanhu 3 avo Chivayo, Mike Chimombe na Moses Mpofu. Tiri ku interview tichavabvunza mafambisiro avaita dzinge mari dzisiri kunzwisisika vachitipindura isusu tine mafacts atinawo tine evidence atinawo yekuwasunga. So isusu tatanga tava interview vakaramba kuya vega tichaita zvekuno vatsvaga isusu tunovatora. Asi kana sipazobuda tsamba yabva kune munhu anga chimirira vaviri ava Mike Chimombe na Moses Mpofu vachitaura izvi vachitaura kuti vakomana ava havasi munyika havasi munyika saka pavanodzoka ndopa vachava vachiita interview yenyu izvo zviri kuoneka kuti vakomana ava vatorova dande vatiza nyaya yavo sadori kuvengera itsamba yacho yanyorwa tsamba yanga yanyorwa ichinzi we act for and on behalf of Moses Mpofu and Mike Chimombe who have been made aware of press release and advertisement in various media outlets including print and electronic media indicating your interest in interviewing them as part of ongoing investigation. Our clients are currently out of the country and they will not be able to attend any interview until they are returned to Zimbabwe. However, they are willing to cooperate fully with the investigation and are available to attend any requested interviews upon their return. We kindly request that you notify us of any request you may have concerning this issue. And those who get kakamuri Zimbabwe, wakomana watu tiza, wakomana watu buda munyika, apa varudiwa for interview. So ndo zvika mure Zimbabwe akaita umbavha hauna kwaunoenda nekuti zvinozongobuda chete asi kavamwe ndo varikuti nyango zvikabuda vakomana hapana kusungwa kwavanoita nekuti vanofamba ivo ne the ruling party ndokutarawo kwevamwe vachiti hapana nyaya yacho changotsikwa tsikwa asika it seems like zaki zvaizve Victory serious panyaya yekuhanta vakomana avava nyaya yekuva interviewer. So mure Zimbabwe kuti muzomunofunge in the comment section and please musabve musina kusubscribe. Thank you.